His name is Mukundu. Thank you. You have to excuse me. I need to record this. I come from a sector, you know, on a pride. They never attend my seminars, they never attend my workshops. So I've come up with a plan every time I speak, I make sure that I record it and post it on social media. So that one is a benefit or even when a price is that. The era of dumb musicians is over because the music corporations they marombe wanongo madoro achingo nakirwa chiningiro but katasa around the world my musicians are my business people katasa wana Kanye West pa stage ananga apfeka machenchen but time ulumona mu office akapfeka suit akagarana na Bill Gates ndo era yatave manje but unfortunately in a country like Zimbabwe we still have vamwachiri kunana 1964. The phrase of the music industry, it's an umbrella term. Mune ma facets akawanda within the music industry. Kune ma artists, kune ma music producers, kune ma music educators, kune ma promoters, kune ma record labels. Saka, what I need to do right now is to show my advantages of the music industry as a business. And I'm somebody who doesn't like to sugarcoat things. Music industry, many of my problems are more. My second book is Poor and Famous, which means that you can be very famous but very poor at the same time. And apparently, you know, rather than quite a famous usna mari was the one who took it over many soka. Oh, no, Nanazu Family Soka. Oh, no, took it over Roger. Roger. And zvezvo kukumbirwa maselfi nevanhu zvinonakidza mafirst days handizve but after some time zvikasaunza mari I tell you kuti unotuka munhu ari kukumbira selfi. The music industry most people vanoita mistake yekuti vanopinda vasingazive mamirire ayo vanopinda vari musaga and then they think kuti everything is based upon talent but pane statement anogara nchitaura every time kuti music industry talent is not enough. So ndikalista zvinhu zvinoita kuti munhu aite successful music industry talent haisi pa number 1 otherwise talent iri number 3 or number 4. Dai pasina kuti ndiri kufilma ndakupai list yema-artists vanonyazozivikanwa kunzi havakapenga but hapana kwavakaenda they went nowhere. Ona apa munhu munyatsoona kuti munhu is a very good singer, is a very good dancer, is a very good everything. Mukamukwidza pastage misi munoti wow ish hapana apa pane chipo but achidzika pastage ari kumbira mari fodya haana kana chinhu. We've got a lot of those people and ndo vanhu vandachataura vaya kuti vanopedzisira venga magitari zvokuti akaona munhu akatakura gitari anosvipa pasi kuti pu. Ndoda kuratidza ma-opportunities ari music industry as well as ma-loopholes. Since muchiri wechidiki kudai you can come up nema-ideas kuti how can we solve this loophole and did you know kuti every crisis ine ma-advantages ayo. PaCovid wamwana vakatoita mari nemamask vemapharmacy vakatoita mari isingaiti isiso vemagitari tatangovharirwa mudzimba. Kune side rejoy hadi kunyebera guys kana uda unakirwa nelife ka become a musician. Life inonakidza rough because kana uri munhu anomadoro so uchipinda mubhawa vanhu vanomhanyidzana kutengera beer. Kana uri munhu anofarira mabhebhi anenge achiuya ega not prostitute baby chairo ari gainfully employed but pane saying inotaura nema-drug traffickers hanzi don't get high on your own supply. Ona ndopane hanzi kutaura ndiri kupembedza unzenza ba ndinoda kungotaura chete kuti ukarerekera sterek on the joy side unoita rombe hapana kwaunoenda and I've got so many examples. Ona saka ndati music ine 3 sides. Kune side rejoy koita side rehobby nekuti hauna kuti after work ungoridzochi gitari but unfortunately pana vamwe vatori music industry vari kuirana like a hobby and kuhobby haubhadharwe ka ndontoburitsa mari. Ona because ndoda kuvarairwa saka nochida zvekuvarairwa uchitora music as a hobby the side is available for you. Then the third the business side ndore vanhu vaya vakangwara vaya vasingaiti high on their supply. Vanhu voti vakafeswa nema-temptations vanoti no. The essence of civilization is to know how to control your instincts. Kuti munhu akakutsika so vanhu we-expecta kuti uchafighta back and then you control yourself. That's civilization. Kuti uri munhu uchirume woapproachwa nebhebhi hapana munhu ari kuzviona bhebhi racho rakabatana ndotapia kuchaichaya but woti no. That's civilization.
So as a musician, you really need to be civilized and to control your instincts, to control your excitement. Otherwise, no, I'm too It might sound petty, but ladies and gentlemen, marriage is a business decision. Whoever you marry is going to affect your business. I don't go around just because I'm going to get Thank you. I know a lot of people. Then suddenly they got married. Boom. So when you marry, make sure you have vision and the my wife done on Saturday, 12th of June 1993. And now sugarcoat everything. I'm a musician and Sandra de married. She's got a present. You do around kitchen in my mind. Do you like guys who drink? No, I don't like guys who drink. In the mama says, but I'm worried that everything on the floor. So akapinda mazvira inozozoti magitara akamira so my struggles yese atakatanga kufesa and everything. She knew what she was getting herself into. So marriage yangu yarambobvira yandivhiringira zvinhu. I know somebody one day recorder, so akatomira right now. Aiti every time kanitiri studio mukadzi wake akafuna aitoti dzimai music motodzima music oti right oh yeah nditori kadoma izvozvi music industry. People are paid according to value, not according to talent. Because nogona kuti ndogona kuimba pfuura japreza but hapana promoter chashedza fibion chirumpoto asingazivikanwe omisa paposter achiseya japreza hazina basa fibion chirumpoto anodzidza gitare chibuda hutsi kana zita rako riri pasi pera japreza you are not as valuable as japreza. Even treatment dzendzeni dzakatosiyana. So chekutanga chinodiwa pamusic industry is to kusakurira zita rako, to make sure the zita rako rine matama and zita rinosakurirwa sei. Zvinhu zvakaita sema interviews, don't turn down my interviews. Pana vanhu vanodada. I remember the other time pane pakashaya Oliver Mutukudzi ZTV yakauya kustudio kwangu. Samama mutori nemaartists about 4 artists anga arimo bva kuti tandoangoya kungosvika interview amono chete. Saka since mese muri panapa takutoita se takutokuinterviewswa nemwe wacho I don't do interviews. Vakatry kuti software ones no I don't do interviews. So this guy ndomuziva zvangu kuti is a huge fan ya Michael Jackson. So anda kukopa tunhu twakawanda from Michael Jackson zvaitwa naMichael Jackson, but anokanganwa kuti Michael Jackson was at another level yekuti anga asinganide kukumbira mainterview. Kungobuda ngoenda mustreet so vanhu makameramen akutotera mapaparazzi publicity anayo kudhara. Ngoonekwa chimwe timu unhu wese akatoziva nomwa mateaspoon mangane sugar. Because ane zita hombe iwa huna. Ndazoona time aunditi hanzi akomisa muno pota muchindipostoka pasocial media because majobs ari low mazano ichichi ndato pai wakawana free advertisement from ZTV on national TV ukairamba. Akatopodza kusakurira zita. Then another thing, these days tamo social media era kudhara you had to beg vanhu veparadio kuti uridzwe, you had to beg TV kuti ubude paTV. These days unongogadzira TV station yako wega, your own YouTube channel, your own Facebook page, your own Instagram, your own Twitter, wakutopusha content. Zita rakutoita se zita rakutofuta. And I'm sure kuti pamanishedza panapa hamuna kuunzwa namweya mutsvene kuti shedza imono manishedza because munenge chinondiziva mandiziva through social media. So you need kusakurira zita rako. Musafe makanyemberwa kwanzi mapromoters akavenga mafilm musicians ndosaka vasingashedze. No, promoter haafa akaignore vanhu unzi vanhu kwamanicaland because akavenga vana samanyika. Haafa akaregedza kushedza munhu wechikadzi because akavenga vakadzi. Iye mukadzi wacho aine zita. Mapromoters they are business people, they are not sponsors. Ndokaranzwa complain yekunzi hanzi mapromoter acho anogoda vanhu vakabudira. Yes, not the definition ya promoter, they are business people. Because angashedze samo chimuriwo asingazikanwe uisa paposa anoflopa. Muno muZimbabwe we've got 2 promoters akafa from stress related diseases after mashows avaflopa. I know one akati promoter imwe show yasina unatsomaketa mushe tina ndichiruriza kwaMutukudzi ikaflopa akadzoka kuno kakazotengesa imba yake. So promotion is a matter of life and death. Saka they won't invite you kuti wango fulfill gender balance kunzi apanzopana vakadzi. No, iye achishaya mari pusha zita rako
ridhonze vanhu unoiswa papost and top 5 yayo inoziva munyika mune top 5 haivhoterwe yayo vanhu itop 5 because according to mashandiro avo. Saka the first revenue stream yandoda kutaura ndeyemashows and I'm sure ndatoikavha kudhara pandotaura kukosha kwezita rako ndokunonza business ona. Then number 2, I know maartists mazhinji anoda kutowa internationally and touring ine mari and munobatwa bho. I remember pane one tour yatakamboenda so imwe show yatakanoridza Oliver Mutukuzai kumulanda show ichi hachina mari ndangobvuma bhozi munhu wacho ndomuziva tazobvunza kuti imbori mari iko it was $10,000 just for performing for 1 hour ndo yaikumulena kuti hapana mari. Imagine kuti pamwe kwacho kune kuine mari kwanga asingataure kwangu ine mari unongoziva muzimbabwe music industry side remari rinenge riine rima so hapana chaunonge uchiziva unongouzwa kunzi imari kana kuri kwemahara. So ma-foreign tours anobhadhara and a lot of artists vanoda kuita ma-foreign tours but problem iripo ndeyekuti vanhu vanoshandisa formula A vachiexpecta ma-results eformula B. muzimbabwe the formula for international success is sounding Zimbabwean but the formula for local hype is sounding foreign. mababata kana uida kurira paredio muzimbabwe muno mazano ukasaunda kunge Burna Boy uchisaunda kunge Nigerian uchiridza amapiano uchiridza danzo uchiridza American R&B paredio unorira. Pane ma-radio stations angori associated with foreign music or people who sound foreign but ndega ukakwira ndege unonoridzira mazimbabweans. Why? Because international community inoconsider zvinhu two a lot when it comes to touring. Originality, which is sounding like yourself. Authenticity, which is sounding like where you come from. They will never hire a rumba band from Botswana. They will never call a dancer artist from Kenya. Kana wachida dancer vanonanga straight to Jamaica. Kana wachida rumba vanonanga straight to DRC because vanoda kunzwa zvichibva from varidzi vazvo. And who knows that any type of music yatanga kuridzwa navaridzi vayo so we're going to mirror so hey ino imwe yacho unongofunga kuti yakapusa ingori like rege handinenge chikwaka vanhu vazhinji vanofunga kuti angoti chikwake atoridza rege. First show atakatanga kuridza negroup rainzi culture so tiri kucalifornia kustates uku unozoti vachingokwira pastage so kungonzwa kuti 1 2 3 kram vachitanga kurova so unomerera so even mhepo yamuri kufema inochinja so zvinhu zvakuitwa nevaridzi vazvo wana. So imi mukakwirawo mukatanga kuridzwa nhema musasa yenyu mutanga kuridza chemutendero they feel the same. But Zimbabweans, we've got a terrible self-hate problem. We think everything Zimbabwean is demonic, everything Zimbabwean chakasara. We cannot even honor our heroes. Statue ambuye neada chaya tukaonze idolatry papi she's a hero. But I'm not complain near roads one. Near David Livingstone bandiano nzanzi ndiaka discover Victoria Falls. Ari akatowani kwarasika. So we've got a terrible self-hate problem. So it gets in our way pakawandisa. So point yandoda kuedza kutaura ndeyekuti kana uchida kuita ma-foreign tours kune very good revenue kuma-international tours but they are looking for something that sounds like where you come from. Pana nonzi ma-performance royalties ekuti ukanyora song yako ikarira paradio ikarira patv ikaridzwa mundege ikaridzwa kuclub ikaridzwa kuchi kwese vanotone maforms avandopiwa neinonzi zimura Zimbabwe Music Rights Association. You get your money from there. Vanobhadhara once or twice every year. Kudhara zvinhu zvichakanaka muzimbabwe vamwe vaitotenga dzimba kuri kunana America. Pana anonzi Max Martin is worth around 23 million but muno pana anonzi here hapana kana muzimbabwe but most of my songs ake munazi vana Taylor Swift vana Wrecking Ball vana chichichichi ndiyakanyora all those hits but anenge angogara kumba anenge achingwana ma-performance royalties ake ari kumba. Imwe ma-royalties anouya neinonzi synchronization royalties ndo yekuti song yako ikashandiswa pamovie kana ikashandiswa pa-advert they don't have to come to you kuti tashandisa song yako pa-advert no vanoda kudhila nema-organizations so you register nezimura so you get your money kuzimura. Then the third type of royalties inonzi mechanical royalties ndo yekutengwa kunoitwa ma-CDs then ma-downloads streaming chichichi zvese zvinouya under mechanical royalties so that's another revenue stream. The other revenue stream ndema-endorsements. Ukanzwa mama-artist achiimba Hennessy yazodai usafunga kuti anongoimba Hennessy kushandisa kuti ane mari yekuitenga akatobhadharwa. Sami mukana mangotedzeroma kuti Hennessy muri kutoadvertisa pasina mari yamuri kupiwa. Pozita ma-endorsements ekuti ukaita mbiri pagitara unongonzi neyamaha
pese paunoridza pota uchiridza gitari redu richitoonekwa kunzi pakanyorwa kunzi Yamaha, ende pese paunorekodha utonyora kuti Mukundu was using Yamaha, then every month unonge uchireceive check wakagara kumba usina kana zvauri kuita. Wangolax, all you need to do is kungobuda pashow wakabata Yamaha watobo ona. But what I just hapana but then because of music production though, like my core business these days, yekuti artist anoya kustudio anorekota song yake, womuproducer womurekodha womukocha kuimba womukocha kuita semubasa rogadzira song yobuda. Right now pane latest album rababa Harare Pantoni Trigger yandakaitwa ipapapo chichichichi ndo another revenue stream count another basa. Since ndambotaura kuti music industry it's an umbrella term, kune management mune vanhu vakafitwa nokuita mamanager, fanira yakapfeka tayo kana zofitwa nokuita band manager negotiate business. Basa ramanager ndere kudila ne the business side remusic, so that the artist anongoconcentrate nekunyora chete. Muno muZimbabwe the best manager I've ever seen muZimbabwe pane mukadzi ainzi Debbie Metcalf aimanage Oliver Mtukudzi. Mukadzi ndiyakatora Oliver Mtukudzi from zero to hero. That was the last part of my speech in but yeah, I want to address the elephant in the room. Yeah, right now things are not looking well for the Zimbabwean music industry because total money change. Because apana munhu anobhadhara ticket rekuenda mushow kumba kusina upfu. Andotanga tomeeta zvo zvekumba wozobhadhara mari yekustudio. I remember one DJ akambondibvunza zvanzi, naye munhu, why is it you as a producer, why is it hauna mari sana Kanye West? But iwo semunhu wemedia haukama hauna mari saOprah Winfrey. Because mese muri media zano environment yacho no isu hatina different environment, tiri musame environment, hatina economy yedu tega. Because zvinoitika music industry inoenderanawo nekunaka kwakaita economy yenyu. So economy yedu at the moment is bad. Number two, hatisina kana one record label in the country, tangosara nemastudios, because there's a difference between a record label and a studio. Ukatasa nyika dziri kufire music, South Africa, Nigeria, Tanzania, wantonema international record labels wana Sony vaiva. But one of the reasons target wanana Sony nima international record labels is population emunyika main. Tikatasa right now South Africa there are more than 60 million, Tanzania more than 60 million, Nigeria more than 200 million, Zimbabwe 250 million. That's not a good population for success in music. That's why musina artists amunoziva kuSwaziland. It doesn't mean that hakuna artists anogona, but their population is too small. Why should I come to entrepreneurship seminar? This is kutaura kuoma kwe music. As if to discourage one. Musapinde music industry. Why would I do that? Mbiri yako is currency. For example, ndambotaura ya Kanye West here. The biggest amount of money Antoine is through my endorsements, through kutengesa products with pese panted on my shows pane yavanenge vachitoti merchandising stand inenge itori t-shirts macape machichi zvinenge zvakanyorwa zita raartist. Muno muZimbabwe we've got artists like Suleiman Chimbedu, he's a farmer. So mukati kana paine munhu anofarira heya anofarira dendera osvika onzi naSuleiman ndiri kutengesa mombe, anogona kutenga mombe asinganidi. Romeo Gas, wana Romeo Gas vese they're business people vese vaya. Ukatasa worldwide I've never seen a musician akaita billionaire nemusic chete. One who's at a billionaire, wakushandisa mbiri iyo as currency. So it comes back to my point yekuti music industry talent is not enough, strategy is everything. Well, it's monosophical. It is what it is. We say it like it.